Hello guys, welcome back to Musa TV. Pano patira kupaya nhau dzakasiyana siyana. Mahamu tichizi kuti zvanzvimbo kumachimana enyika nedzimwe nzvimbo dzakatikomberedza. Masikatana 1 nevhidhiro randakubatirai panapa riri kuita disturbing rezviri kuitika nerezvava kuitika kuguva kwavatafuma neimasaya apo pataona bato reCitizens Coalition for Change kana CCC pamwe chete nemhuri yavamasaya vave kuenekana pamwe chete panguva inorwadza kudai. Yandisingade kupedzerai nguva ndoda kuti muzvione Omega zvave kuitika pane dzinonguva muzondudzisa zvamunofunga mukome section. Asi kana chiri first time kuti be here, feel free to subscribe on this channel. Zvinobetsera channel yange kure. Also turn on the notification bell kuti tipose patina upload dashing one, you will be notified. Till next time, stay tuned for more information, for more updates. You want to